zvazongobuda pachena. Vakomana zvavo vaitaura vachiti paSADC summit apa mwiwe panocherwa munhu, vaitaura as if development vanoisa munyika inolasta for long. Chokwadi changobuda pachena, vanhu vakutotya kutofamba pamaroads akagadzirwa ndoda kuti miti yangoprova chokwadi kuti aiwa, this is not proper development. Havasi kunyasa kuita the sake yekuisa change kana kuti development munyika yeZimbabwe. Sana pena mashoko anoda nyokomusara nhasi, unobva wasubscribe like utina on the bell icon. Chimbofunga kuti kusvika 2013 zvinenge zvamira sei. Pana pamaira anyora achiti this is not a story about palm trees, it's a story about poor planning. It's a story about wasted public funds. It's a story about not grasping the extent of the water crisis. It's a story about corrupt public tenders. It's a story about prioritizing optics over delivery. It's a story about incompetence. It's a story about their failure to understand that this is a drought year. Panapa ari achidismiss the ruling party ZANU-PF achiti vakomana makaplanda nyuma palm trees, but unyasi kuona kuti vakomana hamuna kana knowledge, hapana ruzivo rwamunaro, makangochivawo zvinhu zvinongoitika kune dzimwe nyika mukadawo zviapply pane nyika yeZimbabwe, mukaona kuti fomula iyoyo yako yachikunyadzisai pamberi penyika yose SADC yaenda. Chitiko ichi chimhuri yeZimbabwe chiri very concerned. Muchiona mapictures ayo, vakomana mapalm trees aya haana kana mwedzi aisiwa, but kuna state yava akuita as if aiwa anenge atova kana ne 50 years chaiwo asina kana kumboatendewa. Don't know these exotic trees anoda full attention. Mukaona nyako panoplantiwa apo pa road surface kana kuti pamabricks table rinenge munhu anoda kudiridza, anoda kuota these palm trees anomboota sei. Zvakangoratidza kuti aiwa these guys knowledge chaicho havana, vanomaplanta this drought season, mvura yacho inenge yabva kupi, ivo macitizens achitotambura kuona mvura. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichipi. Nyangome section medu, musanosubscribe, like, and turn on the bell icon.